Pana babanzi pa common yazvo pa airport pane mukomana anonzi Peter natichaona vapondo vanoshanda mushopu yaSamkangi maybe kuma past 12 ndopa vapondwa saka ndazoya ndikamutswa ndichiuya kuzoona kuti tingaedza kubatsirana sei ma past 12 koko pandaenda kupolisi chibva yanzwisisa kuti zvaitika chibva vatipa motikari ndokuya ndokutakura wacho tichaona ndokuenda naye kuchitungwiza hospital taenda naye kuchitungwiza hospital chibva tamusiya ikoko kuchitungwiza hospital achaatenda funga ndozvaitika one ndiye ashaya one ari pacritical Satan! ndichimutswa inini ndichizoenda kunoona munhu akuvara ndamuona zveshuwa kuti akuvara ndichisvika ndokudaidza kutsvaka motikari kuti ndikwanise kuti munhu yatakurwa ende kuchipatara pandashaya pandazowana imwe motikari pandatakura munhu tichisvika papozisheni yaida seyaponderwa munhu yanga achida kutibatsira kuti munhu aende kuchipatara chibva taazviite nokuti munhu iyoyo anofira mumotikari mangu polisi inozondisunga inini saka hazvikwanise kuti ndiite sendimutakuri saka chibva vaenda ndazobatsirwa nemota yesecurity ndiyo yazonditakura kuenda nene kupolisi pandasvika kupolisi chibva ndavatsanangurira zvikanzi andekupi panzvimbo pacho chibva vasvika panzvimbo chibva wana shuwa mumwe afa mumwe ari serious chibva vanzwisisa zviripo chibva tibatsira kutakura munhu wekuenda naye kuchitungwiza hospital.
ndokwatamusiya ari but nezviriko kuchipatara kwacho akasakurumidza kubatsirwa anofa futi, asi akakurumidzwa kubatsirwa anogona kurarama nokuti akuwara zvakanyanya especially kugotsi ndokwatema nepamhanza ndokwakuwara zvakanyanya, saka ndo zvaizvi. Yeah,